kulendi. Muri yeZimbabwe ndadzoka paCoolian TV ndauya ndadzoka ndina honorable zvekare kuti tipinde pa part 2 yedu. Pane zvinhu zvakawanda zvatakataura pa part 1 ende vanhu vakawanda makaifarira ma questions makambotiratira kuya nawo. Let me call honorable zvekare ti continue tichionesana kuti zvakaitika zvakanyatso famba sei paCoolian TV chivhitivhiti chenyu. Regedzai nditaure na honorable, good morning. Mamuka sei early Sunday morning. Mwana mai zviri sei? Ndinofara chaizvo ndiri kufara chaizvo pakuti tanga tiri kumbotaura nyaya yedu part 1 now tam part 2. Vana veZimbabwe vakambotraya kuda kusenda ma questions but avanga vari kusenda acho angangoro ma questions munongoziva vana veZimbabwe zvavanoitawo sometimes but tinoti ticontain honorable patakasira nyaya yedu takasira pakuti musi wamakarikolewa naChabangu ndo patakasira pa story yedu tichikontinya kubva ipapo tichienda kumberi. Okay, yes. Zvakanaka. Ndofunga ndakataura nyaya yekuti zita rakashandiswa ranga risiri zita rangu. Constituency yakadedzerwa yanga isiri constituency yangu. Icho kwadi. Saka zvose izvozvo hazvina kundimisa kuramba nchinda kubasa. Ndakaramba nchinda kubasa kuparliament. Icho kwadi. But zvakanga zvangooma because ndoranga honorable Nyampinga ndo vari kuGoromonzi West. Yeah. Saka vakangosimukawo vakati constituency yamakadedzera Goromonzi West ndo constituency yangu. Saka vakazoenda ndokunocorrecta only the constituency but not the name. The name remained Chatiza. Okay. Right. Yeah, the name Chatiza. Saingoreva kuti kuda kuti imi mamuna kubatwa manga muri kurarama muripo. Saka honorable makazobvire chi pabasa imimi kana zita renyu ranga risina kubata bosi chakakosha izita makavhunduka Chabangu here zvakanyatsofamba sei ndo zvatoda kunyatsonzwisisa. Right, zita rangu risiriro kudaro vakazonocorrecta constituency. Constituency ndobva yaiswa pa nenge yanzi iri vacant. Saka pavakati constituency yava vacant, president ndobva vatotiwo ndo vanoita kuti constituency yava vacant. Saka takazoita ma legal battles kuti constituency inogona yava vacant sei because inini I'm Chagwiza, I was never recalled. Kwakarekodwa anonzi Chatiza neTriple C. So it was not me. Hapana pazvinondibata. Yeah. Saka vakaramba vakafasa kuconstituency kuti constituency iyoyo yava vacant. Alright. Ndakaedzawo patakanga tichikwanisira but zvine zvazvakanga zvingoriwo zvakashaya basa. pakazoti president Chamisa vatiwo handichakwanisi kuramba ndiri muTriple C and nekuda kwecapture yakanga iripo yakanga iri so clear. Yeah. The capture was so clear. And ini ndakakwanisa kunyatso kuzviona because amongst vanhu vakarikoliwa ini ndakakwanisa kusara ndikaita mwedzi wakazara. Yeah. Kusvika pakavhara parliament ndichienda kubasa. Okay. Saka ndakasara ndikaona zvinhu zvakawanda kudarika vamwe vangu vanga vabuda. Alright. Zvinhu zvamakaona zvakawanda kudarika vamwe vakabuda zvinosanganisira chinechi honorable. Yeah, musataura henyu zvese ingotaura zvishoma zvamakasununguka kutaura. Yeah. Zvimwe zvacho zvisina basa ndichangosiyanawo nazvo. But in short ngangoti president vakanga vakakomberedzwa nemhumhi. Yeah, kwakanga saka pavanoti paya chiregai ndimbosuduruka ndinde parutivi. Ndofunga kana wakambofamba mumakura kana pane tsine. Juzi rako kana hembe yako ikabata tsine dzakawanda paya. Pane paunototsvaga pachitombo chekugara kana wakambofudza mombe sezvandakaita. Yeah, unotsvaka pounogara wombotanhaura tsine dzako wakagara ipapo kuti juzi riya ari kupfekekazve.
otherwise ukaripeka rakaita zvarakaita izvozvo dzinokubaya-baya kusvikira haufi wakava comfortable. Kana kuti wafanana nemunhu anga achifamba but apa wakuda kumanya murukato. Saka rukato runongokubata rwokudzosa. Saka unoti pano rukatanura woti ndifambe unokatanura hapana kwauri kuenda uri kufamba mugato. Saka that move yavakaita yekustepa kuenda parutivi zvechokwadi yakanga yakanaka and yakanga yakakosha, because I don't think kuti dai vakaramba vari muchinhu chiya mumwe musi nhasi tingade tisisinawo, nokuda kwekuti vakanga vachiratidza kuva vari padhuze stereki ndivo vakanga zviri zvikato zvacho. Kana wakamboona pane rukato rumwe runoita maruva akanaka stereki ndo vakafananidza narwo. Alright, honorable, pamakanzi mimi ndikirikina mabudiswa basa kuti marikolewa macho varamba vakangodzva, imimi maplans amakafunga kuti kana kuti maways kana kuti tingati chikonzira dzamakataya kuda kuitawo kana plan, because zvinhu zvinorwadza ka it's not easy kungorikolewa. Ndakanyatsonzwisiwa, ndakaratidzwa pain yerecall naTendai Biti, I still remember achindiudza kuti ini ndakamborikolewa ndinoziva marwadziro azvo. Imimi makaedzawo kuita maways apiwo semunhu angashandisa mari yemuhomwe make, zvamakaedzawo kuita ndezvipi? Sure, takaedza kuita malegal battles like I'm saying. Takaedza kuti handisi ndinonzi chatiza and nanhasi ndinoramba ndichiti handina kurikolewa. Handina kurikolewa asi kuti pakangozoshandiswa simba rakashandiswa. Asi chokwadi chacho ndechekuti handina kurikolewa. It is even on record kuti munhu akarikolewa wazichatiza. Alright. Asi kupedzisira unopedzisira uchiona kuti kana vari Mwari vakazviita vachazvidzorera kubasa. Kana zvakanga zviri zvaMwari ndichadzorera, kana zvakanga zviri zvevanhu pa 12. Uye chinhu chakanondisungura pekupedzisira ndechekuti pakanoitwa by-election musi wa3 February conference kwangu, ndinorangarira zvizere. Pane imwe polling station yakanga ine 850 registered voters, but vanhu vakaita turn out for that election, the by-election iyoyo vakanga vari 45. Yes, pane imwe polling station izve pakanga paine about 600 registered voters. Yes. Pakaita turn out ye23. Pane imwe pakaita turn out ye12. Honorable Chagwiza, andinoda kubata mbijana. Ndanzwa muchitaura muchiti kana Mwari variwo vakakuisai. Imimi, do you think kuti pa politics dzemuZimbabwe Mwari vanozvipindirira kana kuti Mwari vari ngoti chingozvionera imega? Let's be very honest. Thank you. Mwari vavo ndiwo Mwari vakambofamba muIsraeri. Vakafamba nevaIsraeri. Farao akatomboita simba chaizvo. Akaona sokuti simba rake ranga rakadarika raMwari. Ndivo Mwari vakaperekedza David pahondo yake naSauro. Saka ndikazodzoka ikoko zveshuwa like you are saying, ndikatarisa panonzi usatarisa chiso chake kana mumhu wake nokuti ndakamuramba, that one Samuel 16. Yes. Saka ndakaziva hangu kuti zvose zvichiitika izvezvi Mwari vakaramba Sauro. But Sauro kunyange akaudzwa kuti zvauri kuita zvisati zvichizvo Mwari vakagadza kare. Sauro haana kurega kuita matricks ake. Even Pharaoh haana kurega kuita matricks ake. But pane pazvinogumira ine. Alright. Ndanzwisisa. Ndakaziva hangu kuti pamberi apo pane rwizi Jorodhani ruchada kuyambukwa. Alright. Saka Mwari vanovhurira vavo vovharira vasati vari vavo, because Pharaoh anonzi iye nengoro dzake vakazoparara murwizi. Era dzanga dziri nhapwa dzangu. Saka kana dai vanhu vachigona kuzoverenga vanogona kuzopota vachiverenga
nokuti vanhu ava vatinotungamirira havazi vanhu vedu. Ipapo ndabvuma. Chero ukangwara ukaita sei ukafunga kuti wangwara kudarika vanhu vose kana nyika yose, but rangarira kuziva kuti vanhu vauri kutungamirira havazi vanhu vako. Hauna kuenda pachinamwe kunovaumba. Vanhu ivavo vane muridzi wavanochemera usiku nemasikati, anoita seasingavanzwi asi pane paachavanzwa. Alright, Honorable Chagwiza, ngatitaure izvi zvaitika zvakaningira apa. Imimi so far kuside kwenyu kuconstituency yenyu ndimi munhu akatovhoterwa akadiwa nevanhu zvokuti izveso inini I'm 99% sure kuti chero makadzokera muballot nemunhu wamakadya munongomudya, because ndakaona hangu maresults enyu kuti manga makatotsamwa zveshuwa zvekutoda kutopedza munhu. Muri kutarisa kuti muchadzoka futi here kana kuti muchahwina futi here apa imimi pachenyu, kwete zvekuti isusu tiri kuanalyze zvedu kuona zvedu zvepolitics izvi? Isu parliament haisi kuMount Upton. Parliament iri muvanhu. Uyo chivakwa chete icho, but vanhu vanoziva maleaders avo. Vanhu veGormont South vanoziva MP wavo. Sezvandakuudzai kuti pakambovhotewa nevanhu 850, polling station ine vanhu 850, pakazovhota vanhu 45. Saka meaning kuti vanhu ivavo vanoziva leadership yavo. Haizvo zvakaudzwa. Chero tikatonzi mangwanani anonga kuitwe election, inini aripo uyo akanofana kungoturikwawo. Tikatonzi mangwanani ano maresults achibuda masikati, iye unotozviziva. And kubva panguva iyoyo atadza kana kuita meeting nevanhu kuti asangane nevanhu chaikwa zvese kubuda. Honorable Chagwiza, since imimi mataura kuti parliament haisi kuMount Upton, parliament iri vanhu vari kutoziva kuti imimi ndimi vanhu vacho, so far tiri kuziva kuti mabviswa maita sei, vanhu vakamukira vakaita whatever zvavakaita kuti vakwanise kuvhotera imi kuti munge muri pandigegeni. Chamakazokwanisa kuitirawo vanhu nekusacrificewo kwavakaita imimi, chamakakwanisa kuzoitirawo vanhu chii saMP wevanhu kandimi? Kuparliament makatomboendawo zvimazuva zvishomanyana. Chamakwanisa kuti chamunokwanisa kunongedzera kuti asi inini vanhu ava ndakazovaitirawo chakati pasacrifice yavo zvokuti nanhasi vanokwanisa kubatirira kuti MP wedu chero zvakadii ngaadzoke ipapo chii? Okay, thank you. Ndine engagement yatakanga taita nevamwe vanhu, chireka ndingoti nevamwe vanhu. Because Gormont South nekukura kwayakaita yakanyanya population yakawanda iri kuside reEastview neDamacols. Saka vanhu ava vane dambudziko remaschools. Hakuna chikoro, hakuna government school. Magovernment schools tinoawana muDamafalls, tinozonawana kumapurazi uko kunana Rusungu kwai, but the greater part of ine vanhu vakanyanya kuwanda vacho hapana magovernment schools. Saka but maspaces emaschools aripo. Takanga taita engagement nevamwe vakanga vaoffer kuti vakanga vachida kutiitira zvikoro izvozvo. Saka community yakanga yakutoziva kuti pane zvinhu zvakadaro zvinoda kuitika. Hatinyanyi kuita zviya zvekugocherana nyama kana zvokupanana mapepsi. That's cheap politics. Ichokwadi ichozvo. Ichokwadi. Apa ndiri kupafarira apa Honorable zvatoda tiiteka. Toda kuti iyi futi tikatire panapa part 2. Tichadzoka kupart 3 because mibvunzo iripo. Nhasi handisida kubvunza mibvunzo yevanhu yakawanda because ndakamirira kuti mibvunzo yevanhu itange yawanda because so far pane mushoma, but kune vamwe vakawana imwe kuinbox. Saka ndinoda kuti mibvunzo kana ikazosvikawo kana 20 because imimi sevanhu vakuru hatingakubvunzei mibvunzo 10 ka, tinoda kuti ikasvika kana 20 zvichienda mberi tozokubvunzai. Honorable, zvanhasi last words enyu amurira kuudza vanhu venyu, masupporters enyu nevateereri vepaKulian TV panapa ndiye kuti chii ndisati ndakuitai kuti muende zvenyu? Thank you. Chandinoda kuti ndizivise vana veZimbabwe ndechekuti ngatibatanei sevana veZimbabwe kwete semapato. Because political parties like zvakataurwa naPresident Chamisa ari kudivhaita vanhu. Yet mwana wangu nemwana wako vanonoshaya mbuva kuchikoro asi sitaswera hedu tichirovana.
izvo zvazvitibatsiri as Zimbabweans. Yes. Saka let's put Zimbabwe first. Then ma-political parties nema-interests ari kumashure. Political party inoparara asi Zimbabwe haiparari. Saka panguva dzino muchiruninzwa honorable honorable I think network yes makuninzwa ndakukunzwai. Alright, yapedzisezve. Okay, ndiri kuti let's put Zimbabwe first as Zimbabweans. Then ma-interest evanhu zvese zvekuti political party yangu inozonzi chakudano iyo chinzi chokudano, but chekutanga chandinoshuva kuti vana veZimbabwe vaite pari zvino constituency kwedu kuGormon South tiite ndechekuti titange tabatana tese as Zimbabweans. Because kana munhu achiti ndakaenda kuZimbabwe haati ndakaenda kutriple C, haati ndakaenda kuZANU-PF, anoti ndakaenda kuZimbabwe ndikashaya matoilets, ndakaenda kuZimbabwe ndikashaya mvura patepi, ndakaenda kuZimbabwe ndikafamba mapotholes. But now ndikuti isusu let's put Zimbabwe first. Ndapanzwisisa. Nezuro musi wa 11 October iri Saturday Comrade Bombshell Geza vakauya vaka-introduce 17 October as a demonstration. What's your take on that? Munoto kudini nyaya iyoyo because zvakakosha kuti vanhu vazhinji vakatonzwa kuti Honorable Chagwiza vataura something vanokwanisa kubatsirikana. Munoto kudi mashoko enyu pane nyaya yezvimashoko akataurwa na Comrade Bombshell Geza nezuro vachiti mwana wese muroad musi wa 17 October. Inisa MP wevanhu vekugormon South, sa MP wekuZimbabwe ndichinzwisisa matambudziko ari muZimbabwe. Zvinhu zviri kutaurwa navageza havasi kutaura zvinhu zvokumba kwavo. Vageza vari kutaura zvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe, kukanganisika kuri kuitika muZimbabwe. Saka isusu seopposition takabvira tichitoda nekushuvira chose kuti mukana iwoyo wakadaro uvhurike wokuti vanhu tinde for demonstration tibvise zvigananda zvakazopedzisira zvatiwa zita naVP Chiwenga kuti ukaona munhu ane makaro akadai chigananda chinoda kuguta toga. Saka ndiyo nyaya yatakagara tichitaura kuti vana vedu vemuno muZimbabwe vari kubirwa future yavo vakatarisa, asi maChina achitotora kunovigira vana vavo tichitovabetsera. Saka ini pekupedzisira ndinoti vana veZimbabwe yendei, vana Comrade Bombshell Geza ndivo vakambotivigira independence yatanga tichimboenjoya kare apa before zvigananda. Saka yendei nouwandu hwedu tinobvisa zvigananda. Ndinokutendai Honorable nemashoko ane uchenjeri amatiwonesa atongoti mova nesandi yakanaka. Zvakanaka, mova neshumiro yakanaka nemiwo, uye kunokurudzirawo kumakereke uko tinamatire nyika yedu yeZimbabwe. Iyo nyaya iri pamberi pedu iyoyo nemusi weFriday ngaibude sekutaurwa kwaitwa naComrade Bombshell Geza. Thank you so much, Honorable. Good time. Sharp. So that was Honorable Chagwiza. Unozati idini ndiri kungofara so kuti sometimes tinotsikwa nema honorable, totsikwa navanhu vakasiyana vachiuya vachiningirikina. Kana muchinge mune mibvunzo yamurora ndibvunze honorable, tichipusha chirongwa cha honorable chakadai so ichi, please feel free, contact me, taurai neni, namba dzepa Kulen TV munadzo, ndipei kana mibvunzo yacho munoda ndibvunze honorable, ndivabvunze. Bye bye. Kulen TV, Team VAT. Asi vanhu vachishamsika, Kulen TV haichatsika, saka subscribe wozolaika, nechawana zvisapana chichazosha. Everybody say Kulen, yeah. Information need brilliant, yeah. Everybody say